Hallelujah. Ndikava funzi vo mancha Friday. Hane bala vamire dzaya manda manjinga manda ndikuru vathu vacho. Urengera musadzi zwa Valentine asuluza. Ende asuliwa. Ndikudza vanna vadzingame. Ngora rengerwe nganyi. Atakadze nganyi. Hai mandori chori pamihwaro nri takadze vasadzi vacho na vanhu. Tinwana mwana wa vathu akutobhayirwa vonototseya. Kambingano. Kutobhara vonotakara. Asi uri vachiita vana. Kutovuriwa vakutoya pethu une varengeriwa zvitu vatakadziwa. Vafariwa savathu. Oh. Henda. Vona vasi kutonyanga sikutolapa edzina. Eh? Hai, ndikori munane ndingame uko namba todzerwa musadzi omwa. Omwa ari nari kotenda izvo. Hallelujah. Ne va funzionare, vale.